1. Naturally, verse 5. Kusvika pavhesi 7. Joshua chapter 5. And Joshua chapter 1, verse 5. Kusvika pavhesi 7. Joshua chapter 1, verse 5. Hakuna munhu uchagona kumira pamberi pako mazuva ose oupenyu hwako. Zvichava newe sezvandaisiva naMozisi. Handingakuregi kana kukusiya. Simba utsunge mwoyo nokuti uchagarisa vanhu ava nhaka vandakapikira madzibaba avo kuti ndichavapa iyo ive yavo. Asi usimbe nokutsunga mwoyo kwazvo kuti uchenjere kuita murayiro wose vandakarayira Mozisi muranda wangu. Usatsauka kwauri kana kurudyi kana kuruboshwe kuti uve nomufaro pose paunoenda. Ishe vanopafadze shoko ravo. Tigare pasi. Tira kungotaura marifanano pamusoro pekuti Mwari une hanya. Pane imwe nzvimbo Paul anotaura achiti Mwari iye wakatendeka anochengeta mweya yedu kusvika pazuva irero rakafanira. Paul zve anoti iye une vimbo iyi yekuisa mweya wake neupenyu hwake kuna Mwari kuti huchengeterwe zuva rekuonekwa kwaIshe Jesu Kristu. Saka Mwari musimba roumwari hwake akataura neshoko rake kuti nyika ivepo, mitumbi yese iri kudenga, nyeredzi, mwedzi, zuva nezvose. Wakataura neshoko rake zvichingori sezvaakataura. Asi kana Mwari iye wakataurawo shoko rake kwatiri, kana wakubata nesu, unobata nenzira iyi yekuti unoisa hanya nokuda kweshoko rake pamusoro paivavo vakarigamuchira vanomunamata. Saka ndo chinhu chimwe chiri Mwari towards vashanangurwa vake. Mwari ane hanya, Mwari ane care. Kana tichitaura pamusoro peshoko rekuti hanya, ishoko kwete rekuti zvinozikamwa kuti zvinhu zvinofanira kuti zvingoitwa. Asi kana zvikanzi munhu uyu ane hanya nebasa rake, munhu uyu ane hanya nevana vake, munhu uyu ane hanya navabereki vake, hazvireve kuti munhu une muitiro wokungoziva kuti variko kana kuti basa ririko. Pane zvaanoita zvinodarikira kungova kuti munhu ari kushanda. Pane zvaanoita zvinodarikira kuti munhu ari kungochengeta vana kana kuti uri kuchengeta vabereki. Saka shoko rekuti hanya rinoratidza a commitment, kuzvipira, kuperera, uyezve kutarisisa. Saka patarava panoti Mozisi wafa, Mwari unouya kuna Joshua omuudza achiti iko zvino muranda wangu Mozisi wafa. Amen. Naizvozvo iwe chisimuka uyambuke Jorodhani urwu, iwewe navanhu vose, kunyika iyo yandinokupai, kunyange ivo vana vaIsraeri. Then
Mwari unosimbisa zvino shoko rake oti akuchava nemunhu uchagona kumira pamberi pako nemhaka yokuti sezvandaisiva naMozisi ndichava newe. Saka Mwari ari kusimbisa shoko rake raakareva nokuita naMozisi kuti handina kungoti Mozisi enda navanhu ava, nekuti Exodus 33 inotuonesa kuti Mozisi akanzi naMwari upo hwangu uchaenda newe. Anti munobona, uye Mwari akasimbisa kuna Mozisi akati kuti uzvizive kuti ndini ndakutuma, kana wabudisa vanhu ivava muIjipita uchauya ukandinamata pagomo Saka Mwari wakaisa hanya mukomisheni kuti mubasa raakapa kuna Mozisi kudakara kunyangwe Mozisi iye wafa, Mwari haana kuti zvangopera nokuenda kwa Mozisi. Toziva isu tose kuti munharaunda dzedu kana mune nzvimbo dzatinogara tinokwanisa kuona mabasa makuru akaitwa navanhu, angava mabhizimisi akaitwa navanhu akabudirira. Toziva kune vanhu vakatanga nyaya dzamabhazi vakabudirira chose, vakava namazita aizikamwa kunyangwe kumakona mana enyika ino, asi pavakafa hazvina kukwanisa kuzopfuurira mberi nokuti ivo havachipo. Saka that element yekuti munhu kana achisipo pana maruramiro ekuti chaanga achiita achichapfuurira mberi. Mukafamba munzvimbo dzatinogara, kungava mamisha kana imo muno mumadhorobha, unokwanisa kuona imba yakavakwa yakakura inoratidza kuti imba yange ine mugumo wekuti ichava imba inotyisa, but unongoona chingori chengo, hapana kuzopfuurira mberi. Imwe unoona yakaturikwa matanda, but matanda akungonayo nemvura achibhenda nezuva, hapana chapfuurira mberi. Ukaona imwe ningoomera uswa mukati, kuda ukabvunza kuti sei zvinhu zvadai, unonzwa kuti muridzi wayo akafa. Saka kufa kwomunhu kune mugumo wakunounza mune zvakawanda zvanga zviri pfungwa, donzvo nechivavarwa cheupenyu hwake. Saka Mwari anouya kuna Joshua woti nemhaka yokuti kufa kwemunhu kunokwanisa kuunza kusapfuurira mberi kwebasa rake, asi Mwari iye une hanya navanhu vake vaakazvidanira, navanhu vake vaakasanangura, unoti kuna Joshua, ini ndichava newe sezvandaisiva naMozisi. Kureva kuti basa raMozisi nekomisheni yaMozisi haichasvika painonzi yaguma nokuti iye haachipo. Now, chada tingoona madekwana ndechekuti Mwari unounza kuti Mwari unozviratidza munyaya iyi yekuti kuperevera kwomunhu, kusagona kwemunhu, kukundika kwemunhu handipo panoperera komisheni kana kuda kwaMwari pamusoro kunyangwe pemunhu iyeyo. Nekuti pana Mwari ane hanya, pana Mwari akatarisisa, kuna Mwari unoona chivavarirwa chokuda kwake pamusoro penyaya yokuti Mwari akakudaidza kuti umunamate. Kana ari Mwari wakatiunza kukutenda uku, hama Mwari ane hanya neichecho chaakatanga nekuda mukati medu. Azi Mwari unombosiya kuti zviitiko zvomuupenyu, as I said, kuti zvinokwanisa kutora rufu kuti zvikonese kupfuurira mberi kweimwe project yanga ichitoitwa mukunaka kwayo. Asi Mwari newe unoonesa pano sezvaanotaura naJeshua kuti
zvaitika muupenyu hwaMozisi akabviswa pakati pavanorarama, izvozvo hausi mugumo wechakatemerwa nokudiwa naMwari pamusoro pebasa rakapiwa kuna Mozisi. In a way, njoti rufu arwaigona kumisa basa raMozisi. Rufu arwaigona kugumisa chakaberekerwa Mozisi. Amen. Saka Mwari iyeyo ndiye Mwari wakatidana nokutiunza kwaari kuti timunamate. Ngazvive zvakajeka kwatiri kuti hatisi kunamata nokuda kwokuti tinongodawo hedu kunamata, asi kuti ibasa rakatemerwa, like we saw on Sunday, kuti Ishe Jesu wakati ini ndimene ndinotozvinatsa nokuda kwavava, kuti imi Mwari muchivanatsa neshoko renyu. Saka Ishe wakasanctify, wakazvitsaurira kuti ave chibatiso chekuti vadzidzi vakwanise kuwana simba namaruramire ekupfuudza mberi chakanga chauyirwa naShe. Ishe voti handisi kungonamatira ava voga, asi naiva vose vachazonzwa shoko raMwari kuburikidza navavo. Saka komisheni yaMwari haina kupera sekuchema kwakaita vadzidzi Jesu wafa vakati zvinhu zvaperera pano. Vati Mweya Mutsvene wakauya ukapfuudza mberi icho chakatangwa muna Kristu mava muvadzidzi. Mwari akasatendera kuti pave nokuparara zvachose. Kunyangwe mhashu dzakadya mashizha, muteteni ukadya michero, gwatakwata rikadya makwati, mpedza chose akadya moyo womuti. Asi Mwari wakava nehanya nomuti wemwenga uyu kuti upenyu hwakavanzwa mumidzi, kudakara nguva yaringana yekuti Elijah unouyazve. Iye uye wakanamata pakameri, mvura ikanaya. Wakauya zvekare nemharidzo yakanaisa mvura yakanoti munhu wemvura wanzwikwa nemidzi yomuti wemwenga ukatungirazve ukavapo, nekuti Mwari une hanya nechaakatemera kuti chive mukati muupenyu hwaivavo vaakadana. Saka kunamata kwedu haisi nyaya inofana kuti ingofambiswa nezvakatikomberedza kana nezvingatinakira kana nezvingatiitira zvakanaka, asi kuti kunamata kwedu ipfungwa yaMwari yaakava nayo maari, isingakoneswe nechero chingapfuura nomuupenyu hwako, nokuti Mwari ane hanya. Amen. Filipi chapter 1 verse 2 kusvika verse 6. Chapter 1 Verse 2. Kashangadzire nemi norugare runobva kuna Mwari Baba vedu naShe Jesu Kristu. Ndinonga Mwari wangu nguva imwe neimwe kana ndichikurangarirai, ndichikumbira nomufaro nguva dzose pakukumbira pangu pose pamusoro penyu mose, nokuda kwokusongana kwenyu paivhangeri kubva pazuva rokutanga kusvikira zvino, ndichiziva chinhu ichi kuti iye vakatanga basa rakanaka mukati menyu uchapedzisa kusvikira pazuva raKristu Jesu. Sezvo zvakanaka kwandiri kuti ndifunge saizvozvo pamusoro penyu mose, zvandinokurangarirai mumwoyo mangu, nokuti pakusungwa kwangu napakutavirira nokusimbisa ivhangeri, imi makagoverwa nyasha pamwe chete neni. Amen. Now, Paul anotaura mashoko awa
munhu wadii kuvaFilipi ari pakusungwa, ari mutorongo. Saka sezvo zvakaita naJoshua, kuti Mwari akati sezvandaisiva naMozisi ndichava newewo. Mwari chaaidira uye chaakazvipira kuti ave naJoshua ikomisheni kana kuti ibasa raakadanira nekusanangurira Mozisi kuti aite. Saka Mwari chaanokoshesa mauri. You remember takambotaura pamusoro pekuti sei Mwari akakusanangura. Usati waita chakanaka kana chakaipa, sezvo zvaiveri muna Jakobho naEsau. Mwari pane chaakaona mauri kuti musi waunonzwa nekuona shoko raMwari uchava nehanya naro, ucharigamuchira. Amen. Saka chakafadza Mwari pamusoro peupenyu hwako hazvisi izvo zvoungadai wakaita kunyange mukuipa kwazvo. Hazvo zvakakweva Mwari kuti akuunze kwaari, asi ndeicho chaakaona mukati mako chekuti uchava nehanya neshoko rake, saiye ane hanyawo neshoko rake mukati mako. Saka iwe semudziyo wakatakura. Remember takaona musheshane kuti mumwe nemumwe anozvinatsa pazvinhu izvi uchava mudziyo unokudzwa, unochengeterwa mabasa ose akanaka nomuridzi weimba. Saka pane chinochengeterwa mudziyo. Hakusi kungoti nokuti mudziyo wakangonaka, asi kuti pane chaunochengeterwa kuti uitiswe. Ichocho ndo chinokosha, chinozoita kuti mudziyo ukwanise kuva wakachengetekawo. Saka ndiMwari wakatanga basa iri. Paul anotaura zvino achiti, ndinokurangarirai imi muri paFilipi. Nauti tiziva tose kuti chechi yepaFilipi yakatanga sei? Yakatanga nekuparidzwa kweshoko. But vaJudha vakaite godo, vakabata Paulo naSilas, vakavaisa kumutongi, vakaiswa mutorongo. Vari mutorongo paFilipi vakaimba, jeri rikadengenyeka, zvisungo zvikawa mumaoko nomumakumbo mavo. Kudakara mukuru wejeri akatendeuka, akapa upenyu hwake kuna Mwari. Amen. Andi munoona. Saka ndiyo nzira nayo chechi yapaFilipi yakatangwa. Saka zvino Paul asungwazve wamutorongo, wabatwa, anonyora zvino achiti pana iye akatanga basa rakanaka mukati menyu, iyeyo acharipedzisa. Amen. Ahakundikane nekuti ane hanya nechaakatanga mukati muupenyu hwedu. Uye zvekuti wakachitanga nomutovo upi. Mwari wakada kukonesa kana kuti Mwari wakada kuratidza kusava nesimba kwezvinhu zvingakandwa munzira yokuparidzwa kweivhangeri yake, achizviratidza paFilipi. Paul naSilas vabatwa, vaiswa mutorongo. Havana kungotorwa vakangoiswa mujeri, asi kuti vakanga vakaiswa muzvisungo. Zvikaonekwa nekuzikamwa navose kuti mubatirwa waitwa Paulo naSilas hausi wokuti wangoiswa mujeri renhando, yakanga iri the maximum prison.
jeriri nekuchengetedzeka kwokuti chero chavaida kuti vapfuudze mberi chatokoneswa, asi Mwari ane hanya nechaakatanga uye chaakashuvira pamusoro poupenyu hwaivavo vanogamuchira shoko rake. Saka Paul anoti, ini ndiri confident, ini ndinogutsikana nazvo kuti pane ane chaakaita mukati meupenyu hwenyu. Pane akatanga basa rakanaka, iyeyo acharipedzisa nekuti ane hanya nechaakadzvara mukati memwoyo wako. Ane hanya neichocho chaakaisa muupenyu hwako. Ichecho achachichengetedza, ichecho achachiriritira, ichecho achava neziso rake pamusoro pacho. Amen. Saka iye wakatanga basa rakanaka mukati menyu acharipedzisa kwazvo, nemhaka yokuti une hanya neshoko rake, une hanya neichecho chaakada nokutemera muupenyu hwako. Saka pakunamata kwedu Mwari azvisati zviri zvinhu zvinongova nyore kana zvinongoitika sokungoitika kunoitika zvinhu, asi kuti kuva nehanya kwaMwari kune chakunoita nekutenda kwako. Amen. Pane imwe nzvimbo, I think that was muEfeso, pakava zvekare nekurwiswa kwaana Pauro. You remember kuti ndapaEfeso Paul panotaura achiti ndakarwa nezvikara paEfeso. PaEfeso ndo painamatwa mwarikadzi uye wainzi Diana weEfeso. PaEfeso ndo paiva naAlexandra uya aigadzira zvinhu zvesirivheri, aiva nebasa rokugadzira zvimwari kana zvimupunzo zvaMwari iye ainzi Diana weEfeso. Aiva nesimba, aiva namaruramire ekuti adzivise vana Pauro nekuti vakanga vakuparidza mumwe Mwari, kureva kuti basa ravo rekugadzira zvimudhori izvi rakanga ratopera. Saka paEfeso pakava nokurwiswa. Saka Paul achiti ndakarwa nezvikara paEfeso. Amen. Now, asi kunyange zvakadaro, Mwari akataurira Pauro akati, wewe tsunga, pane mweya yandakasanangura iri muno muEfeso. Amen. You know, nokuda kwevakasanangurwa vaMwari, Mwari akava nehanya navo, akasimbisa mudziyo waaida kushandisa kuti vanhu ivava vauye kuchiedza cheshoko raMwari. NdiMwari ane hanya, ndiMwari wakatendekera, ndiMwari asati ari unoparadzaniswa neichocho chaakada pamusoro poupenyu hwako. Now, izvozvo, zvinokupa iwe maruramire, zvinokupa iwe even the confidence. Atiti munoziva Pauro wadanwa, wairwiswa novakaipa. Pauro anoti achiti ndakapiwa munzwa mandiri. Mukupinzwa mujeri Pauro akadarika vose. Mukutekwa namabwe, mukurwiswa, kunyangwe nehama chaidzo dzorudzi, pane zvose Pauro zvaiedza kupfuura nomukati mazvo, wakarwiswa zvakanyanya. Asi Pauro unoti Mwari wakabata neni kudarika vamwe vaapostora vose. Izvozvo zvakapa Pauro simba rekuti apfuurire mberi.
nekuti Mwari akamuudza pachena akati Paulo nyasha dzangu dzakakuringana. Amen. Amakana nyasha dzaMwari dzakuringana, Mwari unosimbisa muupenyu hwako nokuti Mwari ane hanya newe. Kana ukasvika pakumanikidzwa kweupenyu, pane chinoraramira mukati mako chine Mwari chaaine shanje nacho, chekuti ichocho chinomutsa mwoyo wako kune zviri zvoumwari hwaMwari. Ndochikonzero Paulo ari mujeri, ari pakutambudzwa, unonyoranwa deeds, remember, asungirwa nyaya yokuparidza shoko. Saka zvaisava nyore kuti Paulo angonyora tsamba ongoitumira achingoipa ichingoenda. Yaifanira kuti smuggled out of that prison. Ayangobuda zviri pachena. Ndozvinoita kana Mwari akuunza kunyasha dzake, uchasangana namadambudziko anorwadza upenyu hwako, but pane chimwe chinhu chakadzika mukati mako, ichocho Mwari chaaine shanje nacho, zvichakupa kuti upenyu hwako iwe urambe uchivavarira kunamata Mwari. Amen. I don't care ungasvika paungaropafadzwa. You know, many people vanoshaya hanya pamusoro pezvaMwari nekuti, you know, vangojambauka mukastep keupenyu, vaitafanika vavananiwo, vaitafanika vaita sevaropafadzwa, vaitafanika vaanazvo zvinova zvinhu zveupenyu huno. Kunamata Mwari chova chinhu chisina basa mundangariro dzavo. Kuzvipira kuna Mwari kwakangamwika. Mwari havachamunamata saMwari anova ndiye musimboti weupenyu hwavo. Vanomunamatira pavanodira, vanomuyeuka pavangomuyeukawo. Asama Mwari ane hanya naivo vaakatemera. Mwari vaakanda kuti vaparidze ukuru hwake nomavari. Hazvinei chimiro choungapinzwa nomachiri. Like Abraham wekare, hapana chimiro chaakapfuura mukati macho chakakonesa vimbiso neshoko raMwari maari. Saka pana Roma chapter 4, Paul anoti pashamari yokuti Abraham akadaidza zvisipo, akatenda kuna Mwari kunodana zviripo sezvisipo. Haana kuzashikirwa nekutenda nekuda kwokufa kwechizvaro chaSara. Haana kurashikirwa nekutenda nokuda kwekondishoni yaakanga avawo iye amene. Nemhaka yekuti Mwari ane hanya, wakasimbisa nokuonesa muupenyu hwake kuti Mwari haakoneswe nechero chimiro chingavapo. Amen. Hazvina basa wasvika pakunetseka kweupenyu, hama hazvichinje manamatiro ako, hazvishandure maatendensi ako kumasevhisi. Hazvina basa wafuma waane mari, hazvina basa waanazvo zvawanga usina kare, izvozvo hazvikushayise hanya pamusoro pekunamatwa kwaMwari. Nekuda kwokuti Mwari amene ane hanya newe. Kufa kwa Mozisi hakuna kukonesa komisheni yaMwari. You get the point? Pane chaidiwana Mwari muIsrael, Mozisi afa bali Joshua simuka utore nzvimbo iyi uendese vanhu. You get the point? Kufa kwechizvaro chaSara hakuna kukonesa komisheni yaMwari yokuti panofanira paberekwe mwanakomana wechipikirwa. Anti munoona kuropafadzwa kwaAbrahama hakuna kukonesa Abrahama achiti okay, saka zvaringana. Mwari akamudaidza kubva Mesopotamia achiti ndichakupa mwana. Abraham akatanga kuropafadzwa, akava nemombe navaranda. You remember paakaenda kunodzikinura Loti, akaenda nevanhu 300 vakatenwa mumba make. Can you see? That is 300 men. Kana angeende 300 men, varume ivavo kudava nemadzimai avo. Madzimai ivavo vaiva nevana vavo. Saka contingent yaAbrahama yanga yakakura zvakadii. Asi zvose hazvina kuita kuti Abraham adhimike meso ake asaziva chaakadanirwa. Akaenda achindogogotsa pamukova waJehovha, chiripiko chipikirwa chamakandipikira.
ama kana mwari aine hanya neupenyu hwako, hama those things zvinooneka mukurarama kwako. Kana mauri makanganwa kuti kudenga kuna mwari, kana mari ikaukanganwisa kuti kudenga kuna mwari, kana kuva nemotokari, kuva nemba, kuva nechichi nechecho kukakubvisa panheyo dzokuzvipira nokuperera pamberi pamwari, hama pane chakanganisika. Because my God, I know he cares. Amen. Amen. And this substitute kunamatwa kwa mwari. You know, David paneme nzvimbo anoti ndaiva mudiki iko zvino ndakura. Amen. Asi handina kuona mwari achisiya musanangurwa wake. Amen. I've gone through challenges dzeupenyu. Ndakasvika pamwe ndakashaiwa kupera basa rikapera, but muriri paifanira kuti pfuurire mberi. Ndakasvika pamwe pandakapererwa neupenyu. Amen. I know zvazvinoita mukurarama kuno. Amen. Amen. Ndakapfuura nemunguva yandaiva nebhachi 1. Ndakapfuura nemunguva yandaiva nebhuchi imwe chete. Yandorangarira rimagore pamuchato wemwe hama, takanaiwa nemvura nine bhuchi iyoyo ndomushuwa yakabva yaparara. Mangwana acho ndakutofuma ndiri mune imwe nhamo yokuti saka bhuchi ndichaita sei. I've gone through all those things. Asi ndakudza ndakasvika pane imwe nguva yandainetsewa ndopfeka bhuchu ipi. Kwete nekuti hapana bhuchu asi dzakawandisa. Asi izvozvo zvese hazvikonese shungu nehanya nokuzvipira kwokunamata Mwari. Ishe vatibatsire. Ndakasienda, ndakasifamba netsoka, ndakasifamba nebhasikoro, ndakasifamba nemotokari. Hama izvozvo zvese hazvina kubvisa nokushandura chivavarirwa changu chekuti Mwari unonamatwa. Pakwaendwa netsoka ndaienda. Amen. The furthest place ndakaenda netsoka dzangu yaiva yakuenda kunonamata Mwari. The furthest place ndakakwira bhazi ndichienda, ndichikwira ndege ndichienda, hama zvose ndakaita nokuti kwainamatwa Mwari. Ishe vatibatsire. Ama ndi Mwari ane hanya neupenyu hwedu. Ndi Mwari wakatarira ane shanje kunyangwe neupenyu ihwohwo. He cares, ama. Upenyu hauitwe haubviswe mukunamata just because you have got a few extra dollars. Andi munoona? Nokuti I've been through it also. Pona nditachi ndinoziva kuva nenjara, ndinoziva kuoka guta. Hama ndakukudzai kuti hama ndakapfuurawo nomune zvakadaro. Ndakachipfuura nomunguva yandaita korota ndichienda kuchechi. Ashinokudzai ndakapfuura nemunguva yandaidhiraivha ndichienda kuchechi. All those things hama hazvishandure temperature yokunamata kwako. Nokuti Mwari ane hanya nemweya wako. Mwari ane hanya neupenyu hwako. Ishe wakudenga vatibatsire. Saka Paul anotaura ari paFiripi, ini ndinokuyeukai. Amen. Handikukanganwei kana ndaakunamata. Nokuda kwokuti akatanga basa mukati menu. Ndine confidence iyi. Ndine kunyaradzwa uku. Kunyangwe ndiri mujeri kudai. Paul anotare chiti asi ndine chinondinyaradza. Amen. Kana vanhu vapa upenyu hwavo mukuperera. Amen. Can you read verse 9? Philippians chapter 1. Izo zvinonyengetera kuti rudo rwenyu rurambe ruchingowanda pakunzwa nokuzwisisa kwose. Amen. Kwaye mimi rudo rwenyu may abound yet more and more in knowledge and in all judgments. Amen. Mumadambudziko amuri kupfuura nomukati mawo. Hama Mwari une hanya so much that zvinokuendesai kuti muve nokuziva kwakanyanya pamusoro paMwari wamunonamata. Amen. Verse 10.
kuti muidze muzive kuti zvinhu zvakanaka nezvipi, kuti muve vakarurama navasina mhosva kusvikira pazuva raKristu. 11. Muzere nechibereko chokururama chinouya naJesu Kristu, kuti Mwari ave nekuhwinya nokurumbidzwa. Amen. Now, kwai kuti tizive kwete kungoziva koga, verse 10 kuti that ye may approve things that are excellent. To approve akusi kungoziva koga. Kana chinhu chaitwa approved chapfuura nomutest, chapfuura nomukuyedzwa. Ati munowana chaonekwa kuti chakanaka. Saka kunamata kwedu Mwari nokuda kwehanya yaMwari yaine pamusoro poupenyu hwedu, pane patinosvitswa tova vanhu vakaapuruvwa, vanhu vakatemerwa, vanhu vakasimbisirwa nyaya yokuti makatenda shoko raMwari. Zvine musimboti weupenyu kuti wakatenda shoko raMwari. Zvokupfuudza panotaurwa naPauro kuti muve nezvibereko zvekururama. Ishe vatibatsire. Ama Mwari ane hanya neupenyu hwako. Amen. Mwari haasati ari unongorega masituations achiparadza upenyu hwako. Amen. Tinowisana. Because Mwari haasati ari usingazivi. Mwari paakandidana ndaiva ndoga, ndichinamata ndiri ndoga, asi pane zvakazounzwa pamafudzi angu. Handina kuramba ndiri zvandaiveri pandakadaidzwa. Pane maresponsibilities akaunzwa pamafudzi angu. Hapana kuramba chingowana zvakanaka muupenyu hwangu. Asi kuti ndakasangana nendufu, ndakasangana namadambudziko, ndakasangana nezvinorwadza, zvimwe zvaifana kundiendesa kun'anga, zvimwe zvaifana kundiendesa kunoshopera, zvese zvakauya nenzira yangu. Asi pane chakadiwa naMwari, iye akava wakatendeka kwachiri. Hama haana kundisiya, haana kundirega. Amen. Uyezve pane zvese zvandakapfuura mukati mazvo, hazvina kundibvisa pakunamata Mwari, hazvina kundirovhesa kuenda kuchechi. Amen. You know, at times tinofunga kuti kana pauya an extra burden pamusoro poupenyu hwedu, it's a certificate yekuti ndisaenda kuchechi. Kana ndaona maybe something basa ringango rikutopromisa kuti ringatondipa mari yakanaka, I abandon kuenda kuchechi ndopeshuwa nyaya yebasa iro. Ishe vatibatsire. Yakasvika nguva ndine mushamwari yangu tichigara tiri muSt. Mary's yekuti kunamata kwedu kwakaitwa compromised. Taishandira mumwe businessman akada kutisvitsa pakuti tisiye nyaya yedu yatakanga takazvipa kwairi yokunamata. Taiva nomusha kuno baba namai variko, ng'ombe dziriko, zvese zviriko. Shamwari yangu aiva nomusha kwayo, but handiri muSt. Mary's tichirodza one room yedu. Tikati basa iroro taakurisiya, hatisida kubuda kuenda kunotsvaka basa futi. Tichagara muno, hatisi kuenda kumabhradha kana kuna mufundisi. Tinokumbira kuti upenyu hwatiomera, we are going to stay muno tichinamata tiri mumba muno.
kana kuri kufatwa Veremu. Amen. We are not going to compromise. Kuti tisiye nyayo kuti tinamate noda kuti muzvina business watoshandiro ada kuti tiite zvada kuti tiite zvada iye zvaanoda kuti tiite. Amen. One day kunze kudo kuedza, we had a knock padoor pedu. Shamwari yangu ikanzi huya kwaita vacancy kuDeribot. Mukaka kudhara waitengeswa munoziva kwanana dheri vatengesa mukaka ndiri vaitirivhara mukaka. Vasarudzwa vadaizwa kuti aende. For your own information, vanhu ivava vainge vasina salary vaitambira necommission. Ndobva anopiwa point yaitengesa mukaka kudarika vanhu veshe vaidhirivhara mukaka. Ipapo paine St. Mary's nezengeza, of course, nezengeza 1 ne2 ana 3 vese vangosita wako and things like that. Akapiwa nzvimbo iyoyo pane garaji repuma ndo paitengesera ipapo zvinodarika vamwe vose. Then kuchitanga kunaya ndobva ndati ninda kuenda kumba ndinobatsira vabereki kuno kuti tivabatsire kurima. Ipapo tapa mhiko yedu akanditi, brother, hausi kubuda mumba munomu, Mwari atipa zvaatipa, tenge chigara tese tiri muno. You don't have to go home. Nokuti hausati wane basa. Ndauya kunoku ndakatungamirira mombe chirima. Mukoma wangu achibva auya achinudza achiti uri wadaizwa enda kuinterview kubasa. Ndikaenda kuinterview kuina vamwe vaiva neexperience kudarika inini. Ndikanopasa interview yoyo. Ndikawana basa. Amen. Amen. Ama I know Mwari uyu. Ani hanima. Amen. I don't compromise. Noda ndapinda mudambudziko. Amen. I don't compromise. Nekuda kokuti ndawana kamari aka kana ndawana ichi chekuita until kuna matamwari kunova a secondary thing upenyu hwangu. Kana noda kuti ndine challenge yekuti pari kudiwa mari yakadai, pari kudiwa zvakadai, I forsake kuna mata. Ndoita 36 hours a day dzekuda kutsvaka kurarama kwangu. Zvinokompromisa kuna mata kwangu Mwari. Hazvifaniri kuva zvakadaro hama. Nokuti Mwari uyu ane hanya. Amen. Zvinhu zvinofanika zvasvika pamugumo yeti Mwari agumirwe. Amen. Moses paakafa zvaitafanika zvinhu zvaondera. But Mwari haonderwi. Ane hanya. Nevaakasanangura kuti vamunamate. Amen. I've seen him achiita zvinhu muupenyu. Amen. Ndimwari wakanaka. Amen. Shoma kudenga vatibatsire. Amen. Ndakambokuudzai the other day kuti ndakaburiswa basa zvichinzi waronga uda kupa nyama pabuchari. That's right. Right. Ndakaburiswa basa. Ndobva ndaenda kune imwe shamwari yangu anga asenza musupermarket. Zvikanzi aho nhasi chitatu kasaka matopedza basa. Ndikati hana kupedza basa kuti basa racho ratopera izvi. Ndaburiswa basa. Ndanzina ndakuba. Okay, we'll pray about it. Kwapera mazuva mashoma mubuchari remusupermarket imomo pane Zimex bye-bye. Ndozopamba ine supermarket yeMesis. Pava nehypermarket ipo paya. After a few days ndobva ndashedzwa zvikanzi uya kubuchari kwaita vacancy. Ndobva ndaenda kubuchari kuya ndandisenza mubuchari, basa remubuchari ndairiziva everything, kucheka nyama, kuvharura nyama, kucheka nyama, ndichipatsanura kuti inonzi steak ipi, iyi inonzi chii, what zvese masitaiva ndaiziva, silver top, what zvese zvose. Zvikanzi okay, basa nderiri, unozvigona here zvese, kuyera zvikero zvese ndaizviziva. Zvikanzi kokurepa nyama nechipasi chaicha chino, because mava musupermarket mashane mandaisenza sana asingazvizive.
manager kubuchari akati I can't take you nokuda kuti hauziva basa ndikada ndikufundise uchapedza mapepa panapa muridzi wekambani haadi izvozvo anozoti there's the problem naye kundikupedza mabasa ndikupedza time mapepa ake ndichikudzidzisa gore panyama okay ndova basa ndarishayiwa zvika ndeshamwari yangu jema una faith man zvinoda faith izvi handina faith okay tafamba mazuva mashoma apfuura zvekare maybe 3 weeks papamuka vacancy yemushop man musupermarket ndobva ndaenda ndobva ndanopiwa basa iro ndakuseenza musupermarket imomo after about 3 weeks or so kubuchari kuya vakomana vasenza kubuchari vapote bhuzi yange iri hypermarket ine zvese furniture hembe what saka vakomana vaita basa rekuya akapfeka t-shirt vobambatya kumashetu vachapfeka kana vakubuda vakapfeka masheti vobuda vakapfeka masheti hazvioneki kunzi muna anongobuda akapfeka sheti saka zvakaoneka kuti pavaiviga mbatya kubuchari vapaonekwa mbatya dziya masheti aya aripo the whole crew ndobvayabudiswa basi then ndikavona kuti ko dai ndawana basa rekubuchari riya ndozobudiswa futi uku ndambendataura nchiti murungu ari kundifungidzira kuti ndaba ndina kuba ndozonzi futi kusupermarket kwekweyo ndabudiswa futi ndovati vari kundifungidzira kuti ndaba ndina kuba zvaizorema ndimuzo Amen. saka mwari he cares. Amen. Amen. Can you see? Ndaitafanira ndaluza basa but mwari waiziva he cares. Amen. Saka mwari wakatendeka. Don't measure him ne problems yako. Amen. Don't measure him ne prosperity yako. Don't you ever think wachime chinhu chinosamisira because wakuita ichi nechichi nechecho. Help us, Lord. Don't you ever think kuti wachini chisina basa ndoda kuti wapinda problem iyi. God cares. Let's akateya upenyu hwako. Amen. Amen. Nemhaka yeyi Veremu chapter 13 verse 5 and 6. Slow. Verse 5 and verse 6. Musakarira mari pamugariro wenyu, tendai nezvamunazvo, nokuti iye amene wakati handingatongokusii. Naizvozvo tinotsunga mwoyo titi Ishe ndiye mubatsiri wangu, handingatyi munhu ungandiiteiko. Amen. That was verse 25. Hebrews 13 was it? Yeah. Okay. Verse 5 and 6. Amen. Okay, can you read it again, Dance? Musakarire mari pamugariro wenyu, tendai nezvamunazvo, nokuti iye amene wakati handingatokuregerei, handingatokusii. Naizvozvo tinotsunga mwoyo tichiti iye ndiye mubatsiri wangu, handingatyi munhu ungandiiteiko. Amen. Amen. Now, pane ichi chinosimbisa mweya yedu sekuti iye akati handikusiyei. Amen. I'll never forsake thee. Amen. Amen. No leave you. Amen. Saka zvinhu zvingauya zvikaita fanika zviri negative, zvingauya zvikaita fanika zvinopesana neupenyu, Amen. zvingauya zvikaita fanika zvinopesana nedonzvo rako, usatorera Mwari nzvimbo yake. Amen. Akati handikusiye. The same zvaakaudza Joshua, sezvandaisiva naMozisi ndichava newe, handingakusiye. Asi pane chinhu chaunofanira kuita iwe, tsunga moyo urambire pashoko randakapa kuna Mozisi muranda wangu. Pese patatsikwa norutsoka rwako uchatora, nokuti Mwari haangakusiyi. Amen. Amen. Saka Mwari une vimbiso iyi yaanopa, I'll never leave you
nor forsake you. Saka zvino tinofana kutaura neushingi sekutaura kwaPauro pano kuti kana Mwari ari mubatsiri wangu handingatyi zvingaitwa nomunhu kwandiri. Amen. Hapana chingaitwa nomunhu chingaisa kutya mandiri. Amen. Munhu unoitei? Amen. Ama munhu unoita zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvipire upenyu hwako. Amen. Takashinzwa panews nezuro kuti fertilizer ichanetsa nokuti kune hondo kuUkraine nekurussia. Sei kuine hondo? Nekuti Putin akati ndakutangisa hondo muUkraine. Bhaibheri rangu rati Ishe ndiye mubatsiri wangu, handingatyi zvingaitwa nomunhu kwandiri. Amen. Munofana kuzviziva kuti zvakaitwa naPutin zvine chekuita nezuva nezuva rokurarama kweupenyu hwako uri muno muZimbabwe. Munoziva zvakaitwa naPutin zvinoshotesa chokudya, zvinoshotesa flour, zvinoshotesa mafuta, zvinoshotesa peturu. Zvakaitwa naPutin zvinozunguza nyika yose. Asi Pauro ari kuti pano handingatyi zvinoitwa nomunhu. Amen. Amen. Nokuti Jehovha ndiye mubatsiri wangu. Bless the name, Can you Lord. see that? Munhu angaite zvaangaita kubudikidza nesimba raangava naro. Asi angashandisa politics kuti aite zvinoita kuti zvinhu zvikuomere. Hazvina basa munhu anga atange hondo inoita kuti zvinhu zvikuomere. Asi pano rugwaro rwati handingatyi zvinoitwa nomunhu. Handingasiyi kunamata nekuda kwezvinhu zvaitwa nomunhu. Can you see? Upenyu hwaoma, saka ndorega kunamata. Upenyu hwaoma, saka handichaenda kuservice. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti pane zvakaitwa nomunhu zvaita kuti upenyu hwangu huome. Asi rugwaro rwati handingatyi zvinoitwa nomunhu. Chero ari munhu wazvitanga. Mandiri ngamwe nekutsunga kwokuti Mwari uri kudivi rangu. Because he cares. Ndimwari ane hanya. Amen. Zvinhu zvingaita fanika zvakanganisika. Zvinhu zvingaita fanika, pane zvinoitwa navanhu muupenyu hwedu. Zvinokwanisa kutipawo kunyange rugare. Zvinokwanisa kutipa upenyu hunenge huri nani kana kuti hwakanaka. But izvozvo zvinoitwa navanhu hazvifanira kuti zvibvise kutenda kwangu pamberi paMwari. Amen. Amen. Nokuti zvaitwa nomunhu. Rangarirai Mozisi. Mozisi akandwa mudziva muya, aiswa mudziva muya, mutsanga muya maanga avanzwa namai vake. Mukunda waFarao akauya akamutora akamuchengeta mumba make for 40 years. But Mozisi haana kurasa commission, haana kurasa chaakaberekerwa, haana kurasa chaakadanirwa. Ane makore 40 akaramba zvakaitwa navanhu. Amen. Vanhu ndo vakamuti uri mwana komana womukunda waFarao. Akanga adya imomo, achidya imomo, ava nembiri ari imomo. But as long as vari vanhu vakazviita, Mozisi akaramba akati hazvina kunaka kuti ndigare muzvinhu zvakaitwa navanhu izvi. Namaonekere azvo ekunge zvakanaka, zvakamupa chengetedzo, zvakarera upenyu hwake for 40 years, achirarama achipiwa zivo yose neuchenjeri wose weIjipita. Akati zvakaitwa navanhu izvi handipfuurire mberi nazvo, ndakuenda kune zvakaitwa naMwari. Amen. Akaenda kuhama dzake kuvaIsraeri. VaIsraeri vaiva kune mhaka yei? Nemhaka yekuti rimwe zuva Mwari akataura naAbrahama akati iwe ndichakuita rudzi rukuru. Saka Israel havasi vanhu vakangovapo nepolitics. Vanhu vakavapo nokuti shoko raMwari rakati Abrahama achava rudzi rukuru. Saka ndakuenda kune zvakaitwa naMwari. Amen.
pane kufarira zviri kwenguva doko. Don't be entertained nezvinhu zvinoitwa navanhu. Anokea zvakanaka sei? Amen. Anokea zvinokupa mari yakaita sei? Usarasha kutenda kwako muna Mwari. Amen. Zvinhu zvitafanika zvinomborema, zvinhu zvitafanika zvinomanikidza, zvinhu zvitafanika time ishoma pane responsibilities aunenge wakatarisana nawo. Amen. Ashama kana zviri zvinhu zvevanhu ngazvike kutora nzvimbo yaMwari muupenyu hwako, nokuti Mwari ane hanya newe. Amen. Anokea uri pasituation yakaita sei? Amen. Amen. 1 Peter chapter 5. Uh, 1 Peter chapter 5, Verenga in verse 6 and 7. Naizvozvo zvirimupisei pasi poruoko rwesimba rwaMwari kuti akukudzei nenguva yakafanira. Kandirai pamusoro pake kufunganya kwenyu kwose, nokuti iye unokuchengetai. Amen. Casting all your care upon him, for he careth for you. Amen. Anokuchengetai. Kandirai pamusoro pake kufunganya kwenyu kwose. Chii chauri kufunga? Izvozvo zvakanaka zvauri kufunga. Amen. Usagara nazvo zvikande pamusoro pake. Amen. All those good plans dzaunadzo, all those good dreams dzauinadzo, all those bright visions dzauinadzo, rega kugara nadzo. Dzitore rimwe zuva chimwe nechimwe uchichikanda pamusoro paJehovha. Amen. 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 I've got this bright idea. Ndakuya nayo Mwari. Amen. Noikanda pamuri. Sure. I've acquired this. Ndawana ichi chandawana. Ndawana basa iri randawana. Ndawana opportunity yandawana. Ndakuitora Mwari opportunity. Ndakuikanda pamusoro penyu. Muve ndimi munondipfuudza mberi. You get the point? Amen. Kana wadero hazvina basa ndechipi chawawana, watanga a business venture, watanga basa rako, watanga whatever project yawada kuda kuita, kana waitora waikanda pana Mwari, haizova ine impediment, haizova chikoneso, haizova chinovhiringidza your faith, nokuti waikanda mumaoko aMwari. But you can forget you don't see too much. Help us, Lord. You just run and pursue that. Tunokuja unenge uchita death walk. Famba kwa murenje. Panoti murenje ukafamba amuna nzira, amuna chi, ukatangira pa pointi, ukati ndakwenda ndakananga udaiso. Unofamba the whole day. Uchifunga kuti ndakananga so. Patunozungurika naona wasvika futi papointi wamungi. Kwai vaneti death walk. Unenge uchingotenderera. Uchingotsoka pasi pano. Kandira kufunganya kwako kwose kuna Mwari. Nokuti iye ane hanya. Can you see? Because he cares. Kana watora nyaya yako waiisa mumaoko make, ane hanya nenyaya yako iyo. Nekuti wewe pachasvika imwe nguva yauchavata hope, kana wakakochira haushono kumanage affairs dzekurarama kwako panguva. Pachasvika nguva maybe yaucharwara, hausiri unongochimaneja nyaya yokurarama kwako ipapo. Asi nokuti nyaya yako iyi waikandira muruoko rwake, he cares. Kana zvikaipa, he's there, he cares. Can you see that? Ishe vatibatsiri. Kandira kufunganya kwako pamusoro pake. Whatever zvauri kufunga kuda kuti uite, isa kuna Mwari.
Amen. Whatever plans dzaunadzo isa kwaari nokuti Mwari iye ane hanya. Isho atibatsire. You know, it's like wada kutanga choda kutanga, maybe uri mwana wada kutanga something, wada kutanga waudza mai vako waudza baba vako tikakuita chinhu chakadai so ichi. They say sure iyi inenge project yakanaka. Nokuti wavaudza kana zvikanoita fanga zvinoti bonderei. You can still come back to them. Project yasvika pakadai so but padai nokuti vanga vanewe with their blessing vanokwanisa kupindirawo futi ipapo vakakusimudzira pawanga wakuda kuti uchiwa because wavapira kanyaya yacho. Matinobona munhu aita nyaya dzake asingaudze mukoma, asingaudze tete, asingaudze baba, asingaudze mai, zvondobondera ochiuya manje kuti hamanje tete nyaya yangu yazvidai so, hamanje baba nyaya yangu yazvidai so. Vanomubvunza kuti ko pawakatanga wakaudzani. Can you see? Lord. Amen. Handaifunga kuti zvinoita, waifunga kuti zvinoita ngazviite. But ukava nenyaya yako ukavaudza mukoma ndakuita chakadai ichi. Mukoma ndafunga kuti ndiite project iyi. Mukoma ndafunga kuti ndiite zvakadai, ndafunga kuti ndiroore. Can you see? Then ndauda kuroora pati zvazongopenda apa iyi mari yakudai but yepamuchata apa ndo yazonetsa kuti it's okay. Nyaya yako wakauya nayo iya tiri kuiziva, hapana singazivi nyaya yako. Ngatigarei pashi. Tete vari kuzviziva, bamukuru vari kuzviziva, bamudiki vari kuzviziva, mukoma vari kuzviziva. Saka ngatigadzirire kuti tingabudisa sei nyaya iyi. Handi munobona? Because wakaiunza. Zvino ukaita fungira mumwoyo rwendo rwembwa, vanokuudza zvokuti wakati kaningi unozvigona. Vanoti kudii pasi Shona? Kwai ani chake ndiomba rume. Aita chake ndiomba rume. Saka uri omba rume. Pesa nyaya. Can you see? But ukaipa kuna vamwe. Now, how much more kana nyaya yako iwe ukaitora ukaipa kuna Mwari ane hanya. He cared kunyange usingazivi Mwari iwe. He cared mawerarama muzvivi zvako. He cared akakuchengeta ungadai wakafa pakafa vamwe zera rako. Ungadai usipo nokuti vamwe havachipo. Can you see? Wakaona zvitunha zvinganiwe. Wakaviga vanhu vanganiwe. Are you cleverer than those lese wakaviga? But he cared so much kuti akakuchengeta kuti usvike pano. Amen. Amen. Cast all your cares pamusoro pake. Nokuti iye he cares. Amen. Now your care ukaisa pana iye ane care. Yane msoro manje. Amen. Zvane mfungo manje. Amen. Ishe kudenga vatibatsiri. Ndo chikonzero Abrahama aenda kundorwa. He knew kuti ama Mwari wandamabata kuti anditungamirire. He has done it. Ndo paakatora chigumi zvose zvakapambuka akati Mwari ndimandiita kuti ndiwande izvi. I care about your concern neupenyu hwangu. Akatora chegumi akapa kuna Melchizedek. Can you see? But the very fact yekuti kana uchiita zvinhu zvako ndezvako, you don't even care even to give a tithe. Nokuti ndiwe. And as far as I'm concerned, hakuna kupa mari kuna Mwari yasina kukupa. I always tell you that. I don't know. Because it's your own thing. Wakadzidza nenjere dzako ukapasa. Ukaita project yako nenjere dzako ikabudirira. I don't care paunosenza, ukasenza nenjere dzako zviri kufaya. God is not concerned.
hauna nyaya yako yaonesa kwaari, because you can do it. Asina mboreva ndichiti zvese zviri progress yescience nekurarama kuri vanhu panyika zvichasvika zvese pazvichapera. Amen. Amen. Ipapo pachasara Mwari muga atipfuura mberi. Muimbi nobva ati what then? Can you see? Nokuti zvichapera. All these things uri kugona nenjere dzako zvichapera. Sure. Amen. Because I know one thing. Hama ndaimbomhanya ini ndichijamba ndichiita zvese, but nhasi kukwira apa pari kunetsa. Things change. Is that right? Amen. Ichasvika nguva Jesu anakudzerepita achiti iwe uchiri mudoko waisunga chiuno uchimanya uchienda kwaunoda, asida kukuudza kuti zuva richasvika ravachakubata ruoko vachikutungamirira vachikuendesa kwaunge usingadi kuenda. That time comes in life. Amen. Amen. What then? Can you see? You know, I always think about that. Nothing to go on. But I've seen people vaiona but vakapesera vamapofu. I've seen people vaifamba but vakapesera pawheelchair. That's why I don't look down upon anybody. Azvina basa kamwaneka ne 3 years. Tinongorohwa panapa neupofu. Ndaita shuga upofu. Ndakutokana kama nditadze pane dhogo. Ani ndizvo? Ndakutokana kama leko. Tikadibatsira. It will come time yokuti uduku hwangu unopera. Kwaiva nevanhu vaiva nemari muIjipita. Doesn't the Bible say when money failed in Egypt? I don't know. Things fail. Zinesimba, they fail. Amen. Uchenjeri unopera. Ndochikonzo Solomon akati udiki neujaya hazvina maturo. Because ndaimbowa ujaya ini. But I cannot go back there. Ndochikonzo Shona neshume kudai ujaya waidzokerwa. Vakatozviziva kuti haudzokeri. Amen. Cast your life pamusoro paiye ane hanya. Why do you want kuti zvinhu zvingova iwewe? Zvinhu ngazvive Mwari. Because he cares. Amen. Kumikidza zvinhu zvose kuna Mwari. Amen. Kumikidza your marriage kuna Mwari. Kumikidza job rako kuna Mwari. Because he cares. Amen. Haugone zvese nguva yose. Amen. Mwari ane hanya. Saka pano Peter alikuti kandirai kufunganya kwenyu kwose paari nokuti iye ane hanya. Amen. Amen. Let's just rush. Mapisarema 37. Can you read verse 20? Mapisarema 27. Psalm 37 rather. Psalm 37. That we're going to give this year 24, 25, 26. 24. Kunyange akawa Sorry. Okay, when I tell you about some notice, you're so bad as to look to whatever. 23. Mufambiro womunhu unosimbiswa naJehovha unofarikana nzira yake. Kunyange akawa haangawiswi chose nekuti Jehovha unomutsigira noruoko rwake. Ndakanga ndiri muduku zvino ndakwegura. Kunyange zvakadaro handina kutongoona akarurama achisiyiwa kana vana vake vachipemha zvokudya. Zuva rose anoramba ane ngoni achiposa vana vake vanokomborerwa. Thank you. Now,
kwai nhano dzawakarurama dzinotungamirirwa naJehovha. Amen. Uyezve akarurama unofarira nzira yaMwari, naMwariwo anofarira nzira yowakarurama, nekuda kwokuti nhano dzake dzinotungamirirwa naJehovha. Mwari haangoona kufamba kwako kuti wabva papoint A kusvika papoint B, chero wangosvika pano zvanzi the steps. Amen. Nhano imwe neimwe, they are ordered of the Lord. Paunoita nhano yokutanga, Mwari ari iye mutungamiri wenhano iyoyo. Yechipiri, yechitatu, there are steps that no famba in life. Usually. Pane nguva yawangu wakabatwa ruoko namai mukaverenga marital leadership. Kuvenza nyaya kuti the first one anobata ruoko rwako ndimai. Is that right? Wotanga kukuti de aniti. De atekaira kuenda kuna baba tozitaiti kwatira nadi. Wenda kuna baba vokutora ruoko. Is that right? Vachakupa kuna teacher okudzidzisa. Is that right? Uchapiwa kumufudzi okudzidzisa shoko raMwari uchienda. Ndizvodi mufudzi agare newe anokutora okuisa kunashe isho okubata ruoko oenda newe. Saka there are steps dzaunofamba muupenyu. Tokuisana. Now if these steps are ordered of the Lord, zvinokuitira zvakanaka. Saka ndochikonzero vana tinovadzidzisa navana vedu ndozvanoita every day. Kunyangwe turi grade 1 tunonyora panapa, toda kunyora examination ndinamatire iwo. We want them kuti azive kuti kupasa grade 1 zvinotora mari. Toisana. Then comes all the steps. Woenda ku secondary, woenda ku college, vimbo yako iri pana Mwari. One day uchada kuenda kubasa, uchada kutanga project yako, uchada kutanga business rako, uchada kuemployiwa. Let that be ordered of the Lord. Mwari achitungamira tsoka dzako idzodzo. Rimwe zuva uchada kuroorwa. Is that right? Let your steps be ordered of the Lord. Hauzovhiringidzwi ne-any of these steps. Basa harizokuita munhu asiri muKristu. Mari haizokuita munhu asingatendi. Urombo hauzokuita munhu asiri kururama. Because you are being ordered naShe. Is that right? Kunyangwe ukawa chiripo chiri mauri chisingagone kuramba chiri ipapo, unosimuka futi. I didn't know one. Because you are zvikutungamirwa naMwari. And the Lord so much cares kuti iwewe wafamba nhano dzese idzi wasvika pano. That's why the Lord cared mamazuva aJeshua. For 40 years vanhu vanga vachifamba, vanakare vakatendeka. Moses akufa, Mwari unouya on the scene. What? No, I care for these people. They've believed me. Caleb atevera shoko rangu for 40 good years. It must come time yekuti achipinda munhaka yake. Mwari ane hanya newe. Kana ukakumikidza nzira dzako kuna Mwari. Don't be the master of your destiny. Ushada kuva ndiwo unoziva too much. I don't care on a degree, I don't care on a money, I don't care you drive a car, I don't care you own a house, I don't care what. Awuna cha unoziva, Mwari ndiye anoziva. Commit everything kuna Mwari. Commit each day kuna Mwari. Commit each hour kuna Mwari, because he cares. Chatinozvita kuti Mwari ane hanya newe. Anoziva zvazvinoita kana ukangosangana nezvinoda kuparidza upenyu hwako. Anoziva zvazvinoita kana wakuda kunopinda mumumbure, he'll draw you out.
usafunga kuti wakachenjera. No ways. Amen. I was young, but ndakura. Amen. No, I was telling some of these youngsters, you have the opportunity to go to school, and that school would zidze. And you could say that often. Zidza. What do they do? Shut. Kamakafungo ndakuno tanga imba yangu. Kamakafungo ndakuno daiso. The end result, problem. We don't do things that way. Let your steps be ordered. Atungamiri every aspect open wako. Nokuti pane chinhu one chiri important. Chinokosha panyaya ya Mwari ndechekuti Bible rangu rati he cares. Amen. Ane hanya newe. Amen. Amen. Hango kusiya. Amen. Anokutungamirira. Anokurwira. Anokuchengeta. Anozviita nemhaka yei. Joel chapter 2. Joel 2. You read the last verse. Ani nani anoda zara Jehovah anarwirwa nokuti pagomo reZioni napaJerusaremu ndipo pachava navakapukunyuka sezvakataura Jehovah, napakati pavakasara ndipo pachava vakadanwa naJehovah. Amen. Then verse 32. Ani nani anodana zita raJehovah acharwirwa. Amen. It shall come to pass. Zvichaitika kuti whosoever shall call on the name of the Lord shall be delivered. Amen. Amen. That's the supreme security. Amen. Anodana kuzita raJehovah acharwirwa. Amen. Tingava nezvatinazvo, tingava nezvatinogona, ashama muupenyu nomukurarama kwedu pane zvinokwanisa kukonesa zvatinogona zvacho. But kana pakava nounhu wokuzvipa kwedu kuna Mwari nokutarira kugomo reZion, nokutarira kuJerusarema, kunova ndiko kune dzikinuro yedu. Mwari sezvaakataura, vanodana kuna Jehovah vacharwirwa. Amen. Amen. But Meyo mwanakomana waTimeyo ari muurombe hwake nomuupofu akadana akarwirwa. Amen. The time will come, vanodana kuna Mwari vachaitirwa sezvavanodana. We know Hannah wekare, in her problems, mukushoorwa kwake, mukusekwa kwake, munhamo yake, mukushayiwa kwake, akadana kuna Jehovah and was delivered. You'll never go wrong. Amen. Aupoti kana nyaya yako waidanira kuna Jehovah nekuti uchanzwika. Ama ndo pane your security, ndo pane assurance yako, ndo pane musimboti nekusimbiswa kwenyaya yako yekuti Mwari unonzwa. Amen. Tichifiga kativerenge natsoke kuna mapisane 37.
Veremu 37. Let's read verse 3 kusvika 7. Imana Jehovha uite zvakanaka narapanyika ushingairire kutendeka farikana kwazvo kuna Jehovha iye agokupa zvinodikanwa nomwoyo wako. Isa nzira yako kuna Jehovha, vimbawo naye iye achazviita. Iye achabudisa kururama kwako sechiedza nokururamisirwa kwako samasikati. Nyarara pamberi paJehovha, umurindire unyerere, usava neshungu pamusoro poanofara panzira yake, pamusoro pomunhu anoita mano akaipa aakafunga. Thank you. Why? Farikanya iwewe muna Jehovah. Amen. That's one thing. Delight thyself. Mfaro wako iwewe ngauve muna Jehovah. You know, iwewe aunga fare muna Mwari asinga fari neupenyu hwako. Because now, pane ushamwari waunawo iwe na Mwari. Delight in the Lord. Aufari muna Mwari asingafari newe. Mwari haangafari newe kana ukama wako iwe na Mwari usiri panheyo dzeshoko raMwari. Haisi nyaya yokuya kuchechi, haisi nyaya yokuparidza, inyaya yekuti upenyu hwakateiwa pana Mwari. Mwari ofara newe nekuti upenyu hwako huri mushoko rake. Iwo ofarira Mwari panheyo dzeshoko rake. Is that right? Hakuna akamboona Mwari, asi iwe unomutenda, unomufarira, unotaura naye pakaona kumbomuona. Sei uchidaro nekuti shoko rake rakakuudza kuti uripo. Rakakuudza kuti ukadana anokunzwa. Saka wakavimba neshoko rake. It's your delight kuverenga shoko racho. Mufaro wako kunzwa shoko raMwari. Saka panheyo idzodzo unofarikanya uri muna Mwari. Wovimba naye, zvanzi kana wadero achaunza zvese zvinodiwa nomwoyo wako. Amen. Achaunza kururama kwako sechiedza. Achaunza kururamisirwa kwako sechiedza chamasikati. Rest in the Lord and wait patiently for him. Amen. Wakazorora maari because iye akatendeka. Amen. You know, akatendeka kudakara achakupa mugumo wechivavarigwa cheupenyu hwako. Amen. Achitore kungoziva, achitore kungostada ndokuita maextra lesson ndokuenda kuchikoro every day kuti zvibudirire. Amen. Zvinotora kuvimba naMwari. Amen. All that effort younoita iite wakaisa nyaya dzako kuna Mwari. Amen. Bless your name, Lord. Then you find out. Amen. Kuti Mwari ndi Mwari. Awesome. Amen. You see it. Kuti Mwari ndi Mwari. Amen. But what do we do sometimes? Atiri kuteerera, atiri kuzviisa pasi paMwari, tinoziva zvese, patoda kukuudza at the end of the day, unozoona zvinhu zvingowira mumakomba zvitadza kupfuurira mberi. Because nzvimbo yako hauna kuisa muna Mwari. Tariro yako haisi kuna Mwari. Chivavarirwa chako hachisi kuna Mwari. Unongonobonderera. You see? For example, Jacob, tariro yake yaiva kuna Mwari. Amen. Akashuvira aida zvaMwari. Ndochikonzero akati kune mukoma wake, kana ndikupe nyama dzangu ndipe udangu. Why was he interested in mudangu? Aiziva kuti ndiwo mune mugumo waMwari. Can you see? But Esau haana kuva nehanya nechinhu chinofanira kupfuudza mberi upenyu hwake. Look what he did.
anotengesa udangu. Baba vake vanomudza uya ndikuropafadza because arasa chinoita kuti akwanise kuropafadzwa. Akatenderera muka haingamuke. Jacob apedza kuropafadzwa ndopaakuzoona mhembwe yakuti kwaru bhaipfura kuzoenda naye kuna baba. Jacob aropafadzwa kudhara. Ani munoona kurukuru ada kuita anything in life ari kuenda unobondera nekuroora zvisingaroorwe. Can you see? That's how people end up. Vanonoroorwa nezvisingaroore, voroora zvisingaroorwe. They end up upenyu huri ruined. You get it? That's what Ahab did. He ruined his life. Kanoroora zvisingaroorwe. Amen. I've seen girls vakakura mushoko raMwari, akadzidziswa shoko raMwari, anofunga kuti anoziva too much. Aona mumwe ane rasta rake akafunga kuti ndiye murume kwaye. Kurukuru after 2 years wadzoswa futi. Ruined. You get the point? Trust in the Lord. And let your steps be ordered of the Lord. Amen. Amen. Ishoti batsiri. Protakatara panimwe nzvimbo atapa pamusoro Los Angeles. And the ministers, they go to Los Angeles and they are dying like rats there. I see people just dying like rats. Apachina upenyu unopfurira mberi. Apachina kunamata kunopfurira mberi. Because I want to believe fundo yako inofana kupfudza mberi kunamata. Amen. Namo yaungapinda mukati mayo ngaipfudze mberi kunamata. Amen. Kuroorwa nekuroora ngakupfudze mberi kunamata. Kana chose chonda kuita chisiri positive kunyaya yokunamata. Siyana nacho. Sure. Amen. You end up in problems. Donzo rako ngarire kuti mangwana kunamata kwangu kunozovei kana ndikatora nzira. Kunamata kwangu kunozovei kana ndikafamba nomuto wakadai. Put your trust in the Lord. Nokuti one thing for sure, Mwari, he cares for you. Amen. Saka, why do you want to kurarama kunze kwane hani manewe? You entrust your life kuna Satan. Just because anokukandira mari mbishana pamberi pako. You think Satan ane hani manewe zvoti angatenda kuti upenyu hwako hurarame hupfurire mberi udakara vanopinda mudenga. Satan haakude kusvika ipapo. Anokuda kusvika akupa mari yenyu for your own distraction. Anokuda kusvika akupa chino kuti zvikungopararana nacho. But kana ari Mwari anokupa kuti upinde mudenga. Amen. Because he cares. Amen. Right. He careth for you. Through sunshine or shadow. He careth for you. Marani hanya newe. Hakuna kumtorera pasipasi. Hakuna kumtora kuita zvenhando na Mwari uyu. Ane hanya noupenyu hwako. Ane hanya na mangwana ako. Amen. Wakarurama tsoka dzake dzinotungamirwa naJehovha. Ndiri mudoko iko zvino ndakura handina kuona wakarurama achisiyiwa. Amen. David unodaro. Amen. Achakwereta panzvimbo yekukweretwa. Achakweretesa panzvimbo yekuti akwerete. Amen. Nokuti wakaiswa muruoko rwaMwari. Ati kana uchirarama upenyu hwakanaka, hausi kukwereta, hazvisi kukuomera, iwe kunyatsozviziva kuti upenyu hwako trust yako haisi muna Mwari. Ndiani ari kukutungamirira? Ndiani ari kuita zvinhu izvozvo? Who is guiding you? Who is blessing you? Jehovah. Toshikonzero panyika munomu vakazomboda kuti vaite anzishiko operation mari wakaiwana kupi? Hausi kusenza. Kunyange wangosenza mari inotambirwa navanhu haigona kuti watenga ichi wongoonekwa hapana pawambosenza watotenga ndege
operation mari wakawana kupi ndopainoshikepo wakazviwana kupi? Can you see? Amen. How can it be? Zvinhu zviri kungofamba zvakanaka, zviri kungoenda. Iwewe upenyu hwako huri pa0 degree pakunamata Mwari. Ati zviri kukufambira, ndiani ari kukufambisei? Hani munoona? Operation wakazviwana kupi madzoba inopindeka? Nokuti Bhaibheri rinoti achiti vatumwa vanozvicherechedza. Amen. Ishe Jesu, what are you may think munoreva sizvo. Ishe Jesu akapa mufananidzo akati akazobvunzwa munhu akati wapinda nekupi? Why are you getting all these blessings? Wadya nyonchi starter. Yonti starter. Yokutangisa muhotera ya. Brother Maguda, yonti chi? Satindrika. Ukapinda muhotera paipe mutango wapiwa zvimwe zvomutango wapiwa appetizer. Kunze eshe takapinda muhotera. Unopiwa appetizer. Wabva mu-appetizer wopinda mu-main course. Wobva main course wopinda wapinda mu-dessert. Topa akabvunzwa kaapa dessert mati iwe appetizer, starter, main course, watopa dessert, wapinda nekupi kwe? Yanishi? Kama kukubvunza kuti iwo zvinhu zviri kukuitira wapinda nekupi? Who is getting you all these things? Who is getting you all alone? Amen. Urikufamba nani? Urikuenda nani? Ndiani akabata ruoko rwako? Ndiani ari kukutungamirira? Amen. Or whatever the case. Moses akamutungamirwa for 40 years ari ku wrong side. But one day akadecide no more from the wrong side. I want to put my life in him who cares. Amen. Paakapa upenyu hwake muna iye ane hanya kunyange musi waakafa, the cause and the purpose yemwoyo wake aida Moses kuti vana vaIsraeri vapinde munyika yechipikirwa. Mwari akati I'll never let you down. Moses, kunyange wafa ndichareisa Joshua, you take the cause yeupenyu hwako chawaivavarira kuti vapinde. Amen. Amen. Nokuti Mwari ane hanya. Amen. You will never fail. Pane chese chawakashuvira kuti uve, you will never fail. Amen. Amen. Hazvina basa mari ingashaika, hazvina basa upenyu hungaoma, asi that cause yawakashuvira nekuda pamberi paMwari, God will never forsake you.